All right. Muri Zimbabwe, president venyu vari under pressure. Ende vazobvuma president venyu vaMnangagwa vari under pressure inohlisa. So, muri Zimbabwe news dziri kupedza kusvika panews desk dziri kutiudza kuti there is a statement, there is a letter that has been written from the president's office right now yasvika kumamilitary generals. So what is happening? So following nyaya yemapamphlets akadistributwa achitaura nezvecorruption iri kuitwa napresident Mnangagwa, especially pakutenga magenerals, achitaura zvokuti mapamphlets achitaura zvokuti the military has got no respect for its generals. Vakangoitwa inonzi parachute promotion, vangokaruka vapo vana general tapfuma nei mukuru weZNA right now. So all these commanders are showing that they have no respect for the commanders because vanhu vakangokaruka vaiswa promoter zvisiri pamutemo. And also pakabudiswa mapicture ye-envelope ine mari mumota mageneral tapfuma nei. So you can see who is fighting these guys. The guys who are fighting vana tapfuma nei who are fighting, they're actually up there in the military structures. It's like it's impossible to win this game because uri kugwisana nevanhu vacho vakabata military. So there's a letter that just ikunzi yabva ku office ya president ichienda ku military ichitaura iyo kuti guys, hold your fires, itai easy, ipai president Mnangagwa his time to finish until 2028. This CAB 3 bill, he is going to withdraw it. So I want you to understand one thing. President Mnangagwa kana vachitaura zvinhu izvi vachiudza military doesn't take him that serious because they know kuti mupesi wekuti une history yekuindiketera uku and then otenera uku igarwe ndozita rakapiwa munguva yehondo because he is a good deceiver. Unongokaruka abudikira oataka handiti muchifunga kuti muri mese muchifunga kuti muri same team anoita zvinhu izvi. So this statement, will the guys in the military really take it serious? Will they consider it kuti the president is saying he will withdraw the CAB 3 when kana zvaita sei? Because vanenge vachingotaura kuti no, ndiri kutozo withdraw CAB 3, so imimi vakomana, hold your guns, hold your fire, mirai makadaro, ipai president nguva yavo muna 2028 I'm going to step down. He is promising again muri Zimbabwe. But one way or the other, this shows you immense pressure kuti murume uyu ari pama1 right now. Toda kutaura pafair right now ari pama1 anohlisa. The evidence is right there and the evidence is actually public. Ndikuda kuti murimembe pakatanga kupinzirwa CAB 3 muparliament richinzi rakutanga kuti madebates atanga muparliament. It was around what, right, pakapedzewa mapublic consultations. It was 18 May last month, 18 May. Nhasi unoti titaura kudai, so it's 14 June. Anditi. So 18 May zvikanzi vakomana vanga kati 20 May CAB 3 richapinda parliament. My hearings are first hearing, it will be there by 20 May. Tozo tichiripota nyaya 20 May. And then all of a sudden it was adjusted, postponed to 2nd of June. And then June comes and rapinda comes by 5 June irenga ratovhotegwa muparliament. But now we are here 13 June harisati ravhotegwa. And tositozva last week vakomana vaida kutodi kuti bill rivhotegwe, but pakabudikira mathreats kubva kumilitary. MPs akatanga kuvhundusigwa kuti mungangoda kuita zvisina basa chinoputika chinoita sei, vakomana ndotanga kupostpona, ndokuvhunduka ndokupostpona. So President Mnangagwa is trying to do damage control. Vari kuda kuti vese ava team rese, because ukaona iwewe mukati memilitary, mukati memabarracks, especially mukati me the biggest military barracks, muchidistribute mapamphlets achioposa matop generals, muri kuenda kupi? You can see that you are going nowhere. Chinhu chakabatwa naChiwenga kunzi G, chinhu ichi anati agwire issue vane millions upon millions, but chinhu ichi chakabatwa nemacomrade. And you know the good thing, the funny thing, Chiwenga pachake musakanga mwanga kuti Chiwenga is in the government, he is the vice president of the country. Kana kwa kuchinzi ari selfish mfeso ya, he could just keep quiet osiyana naso zvikunzi kwanzi president Mnangagwa adasvika 2030 ongoita play along anditi oluta otanga kubama millions achizvunganidzira promote hama dzake achita sei. Do you understand that part? He can do that and be peaceful
handiti ongojoinawo zvigananda oita zvigananda, but the guy is standing with the people, with the principles, with the army and saying, guys, hatisi kuda kugadzira chiri banana republic kana kuti chieswatini kingdom panapa, tiri kuda a democratic free and fair Zimbabwe for all, success by merit. Unobudirira zvichienderana nokuti une maskills api, washanda zvakasimba sei, handiti who did you talk to, yes aya, kwete kuti kwanzi unongobudirira because wafarigwa kuti waimba mapraise songs kuna president or kumusangano etc pasina izvozvozvo, handiti. So what is happening right now muri kuzviona muri Zimbabwe, and ndo patiri kukudzai kuti right now president is under pressure. We don't know what is going to happen with this letter iri kunzi yanyoregwa military from the president's office, but isusu takuudzai maupdates panapa muzinda. Ndini wenyu super, stay tuned, peace.